It's my name written there. Tenzi andinangise Fumate pasipo Ninoche makupinda Muganga kumsoro Utambare umambo When you were kudenga Mundi uzemponesi Kutinda kanyoro Kuziva kutinda kanyoro Mutamba Yehupe yuherenda kanyoro Kuziva kutinda kanyoro Mutamba Yehupe yuherenda kanyoro Ikamala milipali wikamala milipali wikamala mi Oh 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 ikamala milipali wikamala milipali wikamala milipali Wikamala milipali wikamala milipali wikamala mi Oh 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 ikamala milipali wikamala mi Wikamala milipali Hey hey umuzi okanya ayo Ozindlu zimhlophe Unabangcwele bodwa Abangubo zinhle Ngeke kwangenalutho olungcolisa Zikhonizi ngelosi eziulindayo Kuziva kutinda kanyora Mutamba Yehupenyu herenda kanyora Kuziva kutinda kanyora Mutamba Yehupenyu herenda kanyora Miriranyiwo kuna Jehova mukutambuzwa zvemurombo idomborega rinopasimba muedzi ari pedyo miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa miriranyi mwese kururama moyo ushinge nerudawiro idomborega rinokurira zvitema zvepasipo miranyi padombo simbiranyi apo
dombo ndiKristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese muidiro kana ranono karichakura idomborega rinotipawo kuzorora kudenga. Miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndiKristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa. Vana vaMwari ndokukwazisai muzita raJesu. Toda kutenda Mwari nekuda kwerudo rwaatiitira kuti tigone kusangana zvekare mukati meshoko rake apo tiri kudzidza pamusoro peupenyu hwakararamwa naKristu unogona kuponesa. Mukati menguva dzino toda kudzidza pamusoro pemuchinjikwa apo ndinotondera muchinjikwa. Mumwe muimbi anogara pasi onyora achiratidza kudzamirwa nekuda kwezvaakasangana nazvo zvaakaona zvichiitika pamuchinjikwa. Muchinjikwa une zvinhu zvizhinji zvinoutenderedza. Zvimwe zvinhu zvacho zvinonetsa kutendeseka. Dzimwe nguva zvinoita kunge zvisiri zvechokwadi. Dzimwe nguva rinoita kunge drama kana wakazvitarisa. Tichashandisa bhuku yaMateo chapter 27 kuti itiburitsire muchinjikwa nezvimwe zvakaitika pauri zvinogona kubatsira upenyu hwevanhu. Now chapter 27 verse 45 Bhaibheri rinoti zvino kubva panguva yechitanhatu kusvikira panguva yepfumbamwe rima rikavapo panyika. Bhaibheri riri kuburitsa kuti Jesu paakanga akarembera ari pamuchinjikwa, vamurovera, vapedza kuita zvese zvakananga nekuedzwa kwake, vakamupomera mhosva, vakamupomera rufu nokumutongera rufu, ndokumutora kuti vamuendese kumuchinjikwa. Bhaibheri shoko raMwari riri kuti neimwe nguva ipapo dima guru rakazadza nyika yese. Panonyorwa pamusoro penyaya iyi vanoti rima rakanga riripo zvekuti rakagara kwemaawa anogona kusvika 3. Rima rekuti hapana chaigona kuonekwa kana kuitika. Jesu akarembera ari pamuchinjikwa. Vamwe vanoongorora nekupenengura nyaya iyi vanoti rima rakanga riripo raionekwa, raizikanwa nevanhu, asi zverimwe rima rakaputira vanhu mazuva iwayo irima reupenyu hwechiKristu hwavairarama. In other words, there was physical and moral darkness. Nekuti Jesu kana kuti muchinda werugare akanga ari pamuchinjikwa. Saka nekuda kwaizvozvo zuva harina kugona kusvinura richiona muponesi ari pamuchinjikwa. Vanhu vaMwari 3 hours makazara rima mukati meupenyu nenyika yeigara vanhu nekuti Jesu akanga aenda pamuchinjikwa. Ndoda kuti mubate pfungwa iyi, inokosha uye ingabatwa zvakanyanyisa. Bhaibheri kana richitaura pamusoro pekuti zuva rakanga risisipo ndobva paita rima, zviri kunongedzera kuti Jesu akashayikwa mukati meupenyu hwevanhu. Chiedza chinoshaika. Kana tichiti kushayika kwechiedza hazvingoreve bedzi chinoshandiswa pakuona, asi vanhu vanenge vakungoita zvese zvekunongedzera mabasa erima. Saka upenyu hwevanhu kuti ubude zvakanaka, muchinjikwa unoburitsa prescription yayo. Zvinotsvaga kuti Jesu anga aripo, ari mupenyu, kuti vanhu vagone kurarama upenyu husina rima. Upenyu unogona kurarama vanhu kana Jesu achinge asisipo ndehwekuti vakanga vachirovera Jesu, Jesu ari pamuchinjikwa, rima riripo, havana kuita basa nazo kana kufunga kuti pane zvisina kufamba zvakanaka. Zvinogona kudaro mukati meupenyu hwevanhu. Kana Jesu akabuda muupenyu hwedu tinogona kuita zvese zvese. Ende kana tichizviita tinofungidzira kuti zviri normal. Asi ndoda kuti murealize kuti kana Jesu achinge asisimo muupenyu hwenyu, munorarama upenyu husina kufanira. Chiedza chinenge chatiza, hapasina mweya mutsvene akugona kubatsira nekutsiura panenge pacheyama kana kuti patadza kufamba zvakanaka. Saka chakakosha kuti vanhu vazive kuti nguva dzese zvinotsvaga kuti vange vaina Jesu mukati meupenyu. Musajairira
kugara upenyu husina Jesu. Nekuti pamuchinjikwa Jesu paakaita kunge asisipo abviswa pavanhu, rima guru rakavapo, upenyu hwevanhu hukatadza kufamba zvakanaka. Now, Bible shoko raMwari verse 51 chapter 27 nebhuku yaMatthew rinoti, ipapo tarira chidzitiro chetemberi chakabvaruka nepakati kubvira kumusoro kusvikira pasi. Now Bible riri kuburitsa zvimwe zvezvakaitika Jesu ari pamuchinjikwa. Bible rinoti chidzitiro chetemberi kana kuti jira rakanga riri pamusuo kana kuti mukati metemberi raiparadzanisa nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene-tsvene. By the way, vanhu vakare manamatiro avaiita kuti nyaya dzavo dzisvike kuna Mwari zvakanaka, vaienda mukati menzvimbo yesanctuary. Kana vachinge vasvika imomo vonamata Mwari wavo, vanamata Mwari wavo, vaprista vakuru vopinda nezvaifanira kupiriswa, voita izvo zvese zvaifanira kuti zviitwe. Muprista mukuru bedzi aigona kupinda kuti amirire vanhu kuti asvike nyaya idzi kuna Mwari. Nawo Bhaibheri riri kuti Jesu ari pamuchinjikwa, chidzitiro chetemberi chakabvaruka, chabvaruka ndobva chabvaruka kubva kumusoro kusvika kuzasi. Rangarirei kuti jira iri arisirire kutamba naro. Vanonyora pamusoro pejira iri vanoti rakanga rakareba 18.8 meters, ndo yakanga iri length yaro. Iro rakanga risina kutetepa ba, ranga riri gobvu, nekuti vanoti 10 centimeters thickness, zvichireva kuti jira iri raingobvaruka nje. Asi Jesu akarembera pamuchinjikwa, jira rakabvaruka. Zvairevei? Mazuva ekare sezvandambokutaurirai, muprista mukuru bedzi ndiye akanga aine access yekupinda kuti agone kunoona nekufambira nyaya dzevanhu dzakanangana nezvitema zvavo nekuregererwa kwavo. Zvekuti the interesting part ndeyekuti muprista mukuru aiti kana achinge apinda, nguo yake yaive netumabhera twakanga turipo, asi aisiya tambo yakateedza ichinobuda panze. Saka vaimiririrwa zvivi zvavo vaiti kana muprista mukuru akapinda, vakanga vakarindira vari panze, vamwe vachinamata, vamwe vakateerera mabhera. Kana mabhera akanyarara, vaiziva kuti muprista mukuru afira mukati. Hapana zveaipinda kunomutora, vaimudhonza netambo inenge yasara iri kunze. But Bhaibheri rati Jesu paanga ari pamuchinjikwa, chidzitiro chakabva chabvaruka. Zvaireva izvi, zvaireva kuti Jesu akanga avhurirwa kuti ruponeso rwuwanikwe nemunhu wese. Rwairema rwakanga rwakaoma, asi Jesu akarerutsa akati hazvigone kuti zvifambe zvakadaro, vanhu vachiomerwa neupenyu. Access to God was limited to the high priest. Asi Jesu paakafa pamuchinjikwa, access was granted to everyone. Ndinochiziva vanhu vazhinji vachiedza kupinda nzvimbo dzakawanda-wanda vachibvunzwa kuti makokwa here, vorambidzwa nekuti they are not invited, havana kufanira kuti vapinde. Asi apa nengari yekuti Jesu afira vanhu pamuchinjikwa, anovhura ruponeso. Muimbi wekwedu oti wese wanonzwa raurai, uyo unoda huya. Saka kana Jesu akafa pamuchinjikwa, chidzitiro chikabvaruka chaivharidzira vamwe, zvakadaro zvekuti munhu umwe chete ndiye aigona kupinda kuseri. Munozanyi yechenga iri very fun, nekuti muprista mukuru kunyange anga asina grade 7 ndiye ega aibvumidzwa kupinda umu, nekuti anga ari muprista mukuru. Iwe chero wakadzidza ukaita masters, ukaita PhD, chero akaita mairi, ukadefenda thesis yako zvekuti vanhu vanogutsikana, kana wanga usiri muprista mukuru waisapinda. Access was limited. Asi Jesu achifa pamuchinjikwa, access was opened to everyone. Muchinjikwa wakavhura mukana kune uyo wese anoda. Ndo zviri Jesu izvi, achifa pamuchinjikwa, chidzitiro chichidambuka, achivhura ruponeso ruchienda pachena, kuti wese hake anonzwa kuda auye asina kumanikidzirwa kana kurambidzwa. Now, vanhu vaMwari, Bhaibheri rinoburitsa pachena paverse 51 ipapo kuti nyika ikadengenyeka, mabwe ndobva atsemuka. Kutsemuka kwakaita mabwe zvinoreva kuti pakaita earthquake inotyisa. Earthquake yaitika inotyisa, mabwe could not hold constant, muponesa achifa. Ndauya kuzokutaurirai kuti Jesu kana achinge avhiringidzwa, kana achinge afa, kana kuti paanonofa, even nature response inoramba, nyika kuramba yakabatana, nekuti muponesi kana kuti musika akanga afa. Remember ibhuku ya Luke chapter 19
verse 40 bhaibheri rinoburitsa pachena richitaura apo Jesu aipinda mukati meJerusarema, yainzi triumphal end, apo akapinda achikudzwa. Kana musina kuparangarira ndopaya pakanotorwa dhongi nevadzidzi, pakanzi naJesu, endai kana maona dhongi rakasungirirwa mubva maritora, muridzi waro kana akauya akakubvunzai munoti Ishe anorida. Dimbomira ipo pambichana panondichallenja. Munoziva vanhu vaMwari just like that, nekuti bhaibheri rinoburitsa vadzidzi vachitoenda zvechokwadi. Vadzidzi vaenda vanosvika wanike dhongi ripo rakasungirirwa, ndobva vataka kurisunungura. Pavanonorisunungura dhongi riya, muridzi anobva asvika oti konaiwa varume maakuzvifambisa sei? Vadzidzi havana kupindura zvakawanda, vakangoita copy and paste pfungwa vakanga vapuwa naJesu, vakati Ishe unorida. Ende hatinzwe zveimwe nhaurirano inoteera mashure mekunge vati Ishe unorida. Vakakomborerwa vane zvinhu zvavainazvo zvinobatsiridza pakufamba kweevhangeri yaMwari. Muridzi wedhongi akati hazvisina basa varume, endai naro, ndinoziva nderangu, asi endai naro nekuti mati Ishe unorida. Kanganiko Ishe zvaada zvinhu zvenyu mukaramba muinazvo. Munoziva dzimwe nguva mukanyatsotarisa kumashure, pane pamaifana kubatsira. Mwari paanga akakupai madhongi, kana tichiti madhongi ndinoreva zvibatsiridzo zvinokosha zvaidikanwa panguva iyoyo, sedhongi raidiwa panguva iyi kuti Jesu agone kutasva achipinda mukati meJerusarema. Hamuna here kumashure kwekuti mukafunga mukarangarira munotoona kuti apo ndaifanira kunge ndakatakura madzimai, asi ndakavaudza kuti mota yangu ikaremerwa mashoko anozondinetsa, zveshuwa ndikangunduruka ndiri wani. Ndizvo here iye Ishe achita anorida? Dzimwe nguva maizviziva vanhu vashaya pekurara, kumba kwenyu dzimba dzizere, asi hamuna kuvavhurira, muchiti zvinonetsa kuti murare pano tisinganyatsozivane. Zvinoda vanhu veukama. Vamwe vakarara vachirohwa nechando vari pasi iripo, asi imimi muinazvo. Hapasi iripo here paIshe anorida pamakasiya zvikasafamba zvakanaka? Dzimwe nguri mukaramba nemapoto enyu mukati migoti yangu haishande kumisangano, vanhu vakanoita yekutema nedemo vachiveza-veza zvimuti kuti vagone kubikira vanhu sadza, imi makachengeta migoti nemapoto muinazvo. Sandiyo here Ishe anoida iri kurehwa nebhaibheri? Ndauya kuzokutaurirai vanhu vaMwari kuti kana Mwari akakukumburirai nezvaakakupai zvinodaro ari mavhiri evhangeri, musazorambe makazvichengeta, nekuti Mwari akaona kuti hazvisi kushanda kana kuti hazvina purpose, anogona kuzvibvisa pamuri. Now zvaakadaro Jesu anobva ataura navo, tangoti tipfuure nepo, oti varume hama, kunyange mese mukanyarara imi mukasataura, mabwe aya anoshedzera akandirumbidza. Now bhaibheri roburitsa zvakare mubhuku yaMateo chapter 27, bhaibheri rinoti mabwe kuramba akamira pamwe chete, the rocks could not hold constant. Ndobva azunguzika nekuti muponesa akanga afa. Ndauya kuzokutaurirai vanhu vaMwari, kana Jesu akafa mukati meupenyu hwenyu, zvinhu hazvirambe zvakadaro. Nyika yakadengenyeka, vamwe vakazunguzwa, matombo bedzi anotaurwa nebhaibheri, asi munoziva mazuva atararama kuti kukaitwa earthquake zvinogona kudaro kuti kune vanhu vanorasikirwa nepekugara kwavo. Zvinodaro zvakaitika apa nekuti mabwe akadengenyeka akatsemuka, the rocks split, nyika yazunguzika nekuti muponesa anga afa. Dzimwe nguva, dzimwe nyaya dzamunonetseka kuti sei zvakadai zvichiitika, ingori nyaya yekuti Jesu akafa mukati meupenyu hwenyu. When Jesus dies, things will become unstable. I want to challenge you, ndichikupai chitsvambe kuti musaregedze Jesu achishayika mukati meupenyu hwenyu, nekuti akashayika zvinhu zvinoita manyama amire nerongo, hamugone kuzvidzosera panzvimbo, nekuti iye bedzi muvambi nemukwanisi weupenyu hwedu ndiye anogona kuramba akabata mhepo dzenyika. Saka kana mukamubvisa kana mumudzinga mukati meupenyu hwenyu, ndianiko achasara akabata mhepo idzodzo? Zvinhu zvinodengenyeka zvikatadza kufamba zvakanaka. Pamuchinjikwa Jesu achifa, chapter 27 verse 52 to 53, bhaibheri rinoti mabwiro akazaruka nemitumbi mizhinji yavatsvene vakanga vavete yakamutswa. Verse 53, vakabuda pamabwiro, iye amuka, vakapinda muguta dzvene, vakaonekwa nevazhinji. Now muchinjikwa unotiunzira nyaya inonakidza. Bhaibheri riri kuti vatsvene vakanga vakafa vakamuka Jesu paanonofa. Teereresai nyaya. Jesu ari mupenyu, ane simba rinotyisa.
Jesu paari kusvika pakundofa, rufu rwake rwuri kumutsa vamwe. Saka Jesu mutera kana kuti mukupedzisira kwake achinge apedzwa simba rese, he still has power. Nekuti paanondofa achifima kekupedzisira, pane vakaramba kugara vari mumabwiro vakamutswa nekufa kwake. Jesu iyeyozvo anoburitswa pachena kuti neimwe nguva achauya achishedzera kumuka kwevakafa. Paanoshedzera this time around, anenge achishedzera iyewo ari mupenyu azere nesimba. Musajairira Jesu, musajairira muchinjikwa, nekuti Jesu paari kutofa, pfungwa inondishamisa, paari kutopera upenyu vamwe ndo paari kutomuka. Nekuti Bhaibheri riri kuti vakatofamba muguta vakaonekwa nevazhinji. Kwava vamuka sei kwavo? Hatisi kuziva kuti zvafamba sei. Pangofa Jesu ndo mabwirawo paaputika vakatanga kufamba. Jesu watinonamata vanhu vaMwari kuburikidza nemuchinjikwa, tinoburitsirwa pachena kuti ane simba rekumutsa kunyangwe zvakanga zvafa mukati meupenyu hwedu. Ndiye Jesu uyu. Basa rake ndere kunodyara upenyu pasisina upenyu. Panonzi nevanhu papera pasina chiripo, ndo paanoda ipapo. In his weakest nature and stature, he makes things come to life. Ndiye Jesu uyu anotaurwa nemuchinjikwa kuti vanhu vakamugamuchira vakamubata zvakanaka, kunyange mukupererwa kwavo iye anovasimudzira kuvaisa kumusorosoro. Saka ndava kuzokutaurirai kuti muchinjikwa wakatiburitsira yeforetaste yezvichaitika kumberi. Zvichaitika ndezvekuti chii? Ndezvekuti vatsvene vaMwari vakazorora mabwiro vachamuka. Muchinjikwa wakaparidza izvozvo kuita 1-2 testing yezviri kuitika kumberi. Ndo zvinonakidzira Jesu nemuchinjikwa wake. Haazongoiti vanhu surprise atake, nekuti zvakawanda akatanga atozviita pano panyika. Neimwe nguva mukateerera mukati mebhuku yaJohn achitaura nevadzidzi anoti hatichazoite izvi dzamara zvazvitsva kudenga. Saka paya Jesu aitoitisa vadzidzi purogiramu yekudenga mufunge. Now apa Bhaibheri rinotaura zvekuti kana achinge uya vakafa vachamuka. Apa angofa ivo ndobva vatomuka. Mapurogiramu akaitwa naJesu pano pasi ari ekudenga, kana kuti anofanira kuitira kumberi awanda, kuti Jesu agone kupeswedha vanhu kuti vazive kuti kuna Jesu ndo kune upenyu. Kana paine vakurasikirwa neupenyu, kana kuti vaona zvese zvavharwa mukati meupenyu hwavo, try Jesu wedu, nekuti mukufa kwake anomutsa zvavakuda kufa kana kuti zvakafa kare. Now ndoda kutaurirai vanhu vaMwari kuti muchinjikwa unoshandura zvimiro zvevanhu. Bhaibheri rinoburitsa pavhesi 54 roti zvino mukuru wezana wavairinda Jesu naye wakati vachiona kudengenyeka kwenyika nezvakaitwa vakatya zvikuru, vakati zviro kwazvo uyu wakanga ari mwanakomana waMwari. The centurion akanga aripo, haana kumbobvira aenda Sunday school, haana kumbobvira adzidziswa Sabbath school, kana kubvira adzidziswa ruwadzano kana chii, kana kuenda kuvana. Anongoti achiona Jesu afa nyika ichidengenyeka akati varume hama tingangodaro zvedu zvimwe ndezvimwe, uyu mwanakomana waMwari. Basa remuchinjikwa kushandura upenyu hwevanhu, kutendeutsa vanhu, kunyevera mwoyo yevanhu kuti vagone kuteera Jesu. Akati akamira paya vazhinji vachinetseka kuti ko mukuru wezana akatariseiko, akati varume uyu zviro kwazvo akanga ari mwanakomana waMwari. Muchinjikwa wa Kristu une simba rekudzikinura vanhu pavakatapwa. Muchinjikwa wa Kristu une simba rekusunungura vanhu pavakasungwa newakaipa. Muchinjikwa wa Kristu une simba rekudzosera upenyu hwese hwanwiwa newakaipa achihubvisa matiri. Pane vanhu vekuti kana vakazvitarisa ivo pachavo vangomirira kufa, havana chimwe chavanofunga kuti vachagona kuita mukati meupenyu. Vamwe vakarambwa nehama nekuda kwezvavakambobata, vamwe nengarire zvavakaitira hama dzavo, havafungi kuti vachagashirika mukati meupenyu. Ndauya kuzokutaurirai kuti basa remuchinjikwa kushandura upenyu hwevanhu. Muchinjikwa bedzi naKristu achifa pauri anogona kuchinja zvimiro zvevanhu nekuviga zvakaitika zvese kumashure. Maiziva here vanhu vaMwari kuti dzimwe nguva pazvinhu zvikuru zvakabatwa nevanhu pasi pezuva, vanhu vanogona kusara vakazvipa mhosva vasina kuzviregerera, asi muchinjikwa waKristu uripo kuti uvaregerere. Madii matenda maari nekuda kwezvakaitika zvizhinji
muchinjikwa wauya uyu kuti udzikinure nekukuzomorai pamakapfekerwa nowakaipa. Chaanoda kuonai muchiita kuparara. Kana muchinge maparara, obva aziva kuti zvake zvaita vari kuparadzwa naye vazhinji. Basa remuchinjikwa is to become a turning point mukati meupenyu hwatiri kurarama. Kubvisa vanhu pavari kufungidzira kuti havachatoreka, wovaisa apa, wopa upenyu hutsva. Muimboti muponesi manditenga, ndava wenyu narini. Mumwe wobvunza oti ndoyera sei moyo? Maropa aJesu chete, nekuti akanakisa basa rawo anondichenesa. Chandinongoda just but the blood of Jesus. Saka muchinjikwa iwoyu ndo une simba rekuti kunyange upenyu hwenyu hwakupera, hwakusvika kumagumo, Jesu anogona kukushandura. Mukuru wezana asevha makore mazhinji zvekupromotwa with ranks kusvika aita Roman centurion. Asi pakundopera kwekeria yake, he confesses kuti uyu zviro kwazvo mwanakomana waMwari. Blessed are those vanoti upenyu hwavo hwakundopera, vanoona simba remuchinjikwa, muchinjikwa wovashandura. Kana wavashandura, vopuwa upenyu husingaperi. Kristu paanouya, vagogara naye kumusha nekusingaperi-peri. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Amen. Jesu ega ndino sunungurwa ndi maropa Jesu ega ndino aona basi maropa Jesu chimwe chiro maropa Jesu ega kurekera zvitadzo maropa Jesu ega akanakisa Jesu
Jesu ega Baba sindinoziwa maropa aJesu ega Baba sindinoziwa maropa aJesu Chinjiko pane upenyu Jesu ati nditarise pasine pfuma ngezvenhando pamberi ndoona zvakanaka mune upenyu kukutarisa Uchinjiko kwa Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari hapo ndakamutarisa Jesu iye wakanyemerera kuti ndava mumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu kukutarisa muchinjiko kwa Kristu mune upenyu wakanaka kutarisa Kalvari ndinozotarisa muchinjiko ndosimbira muchinjiko